Mushure baba, Mushure mama. Estamos aí discutindo maroba. Ndio content. Sasa kumbira wana baba tu sasa ni kwa mashaka mambo tu sasa. Chambo chitauri mchana to unopinda munyanza ta kulinda kushagirana mhosva iri nyaya yekuvengana magaraji hazvina kunaka pamusoro penyika. Kana munhu akakanganisa zvinhu zvisingadi kudarika mambo munomuudza mumuonesa kuti anono apa panodai muno zvakanaka norudo. Nyika munhu anodzidziswa kuti nyika inofamba sei, kugara kunoitwa sei. Kuno vamwe vanhu vanotadza nokusaziva asi vanodzidziswa kugara. Toya tino dzimwe nyaya dzatosangana nadzo, upombo huri kuwanda, chihure chiri kuwanda chiri kubatanidza varume nevakadzi. Misha mhirizhonga hachisi kupera zvokonzerwa nemi. Varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo, imiwo vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Unoziva kuti Mwari paakasika denga nenyika akasika chinhu chakafanana naye chakakosha kudarika iye, akati uda kuchiita chinhu chakafanana naye akasika munhu, ndiwe unotonga nyika. Zvimwe zvamunozoita kuzora mafuta ekutsvukisa kuzora zvenyu, asi Mwari akakupai ganda rakafanana nani naiye. Saka tinongofanira kuti isu ndisi takakosha panyika, tofanira kuzviremekedza. Vakadzi ava mazuva ano kupfeka kwenyu kuri kudarikidza. Izvo tikakuti kotama apa panapa unonge vhoko chavo unokiona tobva taona nyika yacho. Ko tikajazivi switi yakawanda. Unoona kuti chii? Protector chaiwo ukaona ringe rakachengetedzwa. Kana rechikazi unoona rakachero chimwe yakachengetedzwa. Kwaivi munesere miri yenyu pachena. Chihure muri kuchiwanza, musade varume vasiri venyu. Kutobva kwandaita kumba nenda toshambidzwa nevakadzi vari kumba. Saka ukaona zvandikaita zvinezvi zvisati zvangouya zvatoona mukadzi atoshanda kuti ndichichenesa izvo. Saka usandipinzewo pamiedzo. Endewo musade vakadzi vasiri venyu. Mazvinzi murume wako hapana murume akashata, hapana mukadzi akashata. Kana ukaona bondo risingafai murume wako musana wati periwo, kuno maelders vari kuno vanogadzirwa zvimishonga zvomusana zvinokubatsira izvozvo. Zvinoita kuti mumba musabude nokuti moto ukatadza kuwanika mumba mushonga uyu hazvifambi. Zvinhu zvinofanira kuzviziva zvinova ndizvo. Saka unozwa kuti munhu abuda mumba nokuda kwenyaya idzodzo asi kudai toda kuti nyika ifambe zvakanaka, murudo ndokugara kwakanaka. Vanhu vakatadzirana ngatigodzidza kuti kwamambo kwakanaka, but hakusi kunyore kuuya kwamambo. Kana mauya apa hapana chatinosiya, tinorova zvese. Saka hunhu muridzi tofanira kungotaura tiri kumusha dzimwe nyaya. Masabhuku munenge makapiwa tinenge takagadzira, vanofanira kuva masabhuku vanhu hunhu. Kuno mumwe sabhuku tukamuudza chinhu anofamba achichiimba. Akutonga iwe nhasi anofamba achichimba. Saka sabhuku anofanira kuva munhu chaiye chaiye unofanira koya sabhuku unotukabva panapa unoona nhasi akaenda kutandara, akaenda kutandara. Sabhuku ndo zvaanoita. Sabhuku chaiye chaiye akakwana. Angafamba achitenderera. Waho unoona achita kutamba na ubva mujai. Tipenyaya iwe. Kemi kunafunga kukwasha. Taura tezva. Taura mombe ukono masukiro yo mai ndanga. Chirano kumbese nombodzi mbiri. Neyo kudzokesa. Bana vakani? 1. Audio mkono masungiro ndizika yedanga mudze izvo ataurwa ya mai nechi nojira nokubeze nombodzi mbiri kubeze chira chakakura sei 20 meters 20 meters kubeze nembudzi mbiri bana support kumwana mbudzi mbiri ndopfuma iyi ndopfuma kai mudze wazinzwa ere
Anzida Pfuma. Unaona kukwanisa kuti kana pachena munita zvokurima. Alright. Mutemo zvinotaurwa izvozvo. Tosangana musi wa 13. Wazvinzwa? Takutonga nhasi musi wa 13 payment. Saka itipe judgment. Right. Pane mwana wanu 1 handiti. Mombe 3. Mombe 3. Hauna bvira asungira? Aiwa kana chakakupai hapana? Chakire kunombona kuchaya mapoto. Kana iri tsvakira kunombona hapana kura kuchaya mapoto chete. Yofoni. Ndemfoni 1.5. Yora 1.5 tapedza. Dismiss. Ndono saina. Mari yedu ari uya musi wa 13.